Muupenyu vanhu vazhinji vakangotambudzika kana kushayiwa, so vanobva vatotanga kuona kuita sekuti Mwari havapo, but ivo Mwari varipo. Haleluya. Izvozvo hazvigoni kukubvisa pamberi paMwari kana iwewe uri munhu agara akatendeka, nokuti Jesu unotoda Judas Iscariot kuti auye amutengese so that obva afa, ozobva omuka kubva kuvakafa. Haleluya. Kureva kuti dai Judas Iscariot wakanga asipo, Jesu haizaigona kumuka kuvakafa. Haleluya. Saka zvinhu zvose zvinofamba neprocess. Haleluya. Usatya uye usavhunduka mukati meupenyu hwako. Ziva kuti pane zvimwe zvinhu zvinoda kuti umirire nguva. Kana nguva yaMwari ichinge yangosvika, unobva tanga kuona maropafadzo achikutevera, kunyange uchitambudzika izvozvi mukati meupenyu hwako. But usaluza hope, nokuti tina Jesu Kristu wakafira zvitadzo zvako iwewe neni. Haleluya. Usatambudzika, usashushikana, asi kuti ramba wakatendeka pamberi paMwari uye nekutenda. Haleluya. Jesu ivo vega ndo vanogona kukuitira zvakanaka, but vazhinji vedu hatigoni kuona Jesu sokuti iye ega ndiye unogona kutiitira zvakanaka mukati meupenyu hwedu, nokuda kwematambudziko mazhinji anenge achititevera, because vazhinji vedu tikangopinda mukati mematambudziko, takutanga kutoti Jesu havasisipo patiri, but ivo Jesu varipo. Jesu uye pachavo vakatambudzika kuwanikwa kuti iwewe muzuva ranhasi uzova neupenyu hwauinahwo. Ndemumwe munhu akatambudzika, but iwe haudi kutambudzika kuti Mwari vakwanise kukuisa kubreakthrough yako. Unoda zvinhu zviri nyore nyore. Haleluya. Ziva nguva yekumirira. Ziva kuti zvose zvinofamba neprocess mukati meupenyu hwako. Jesu ivo vega ndo vanogona kukudzikinura, but unofanira kuziva nguva yekumirira uine kutenda mukati meupenyu hwako. Mirira nguva yaJesu. Kana nguva yaJesu ichinge yangosvika, hapana chinhu chingagona kuramba mukati meupenyu hwako. Kunyange usina kuroorwa muzuva ranhasi, asi ziva kuti nerimwe ramazuva ucharoorwa. Kunyange usina kuroora muzuva ranhasi, ziva kuti nerimwe ramazuva ucharoora. Haleluya. Kunyange usina basa muzuva ranhasi, ziva kuti nerimwe ramazuva uchaona basa. Ziva kuti tinofanira kuti timirire zvimwe zvinhu kuti zvigozoitika mukati meupenyu hwedu. Pane nguva yekumirira. Haleluya. Kana ukamirira uine kutenda, Jesu vachakuropafadza nezvose zvaunoda mukati meupenyu hwako. Ziva nguva yekumirira mukati meupenyu hwako. Haleluya. Kana uchitambudzika, uchigara uchiremererwa nezvinhu zvine chikutambudza mukati meupenyu hwako, ziva kuti it's a process yekukuisa kubreakthrough yako. Haleluya. Usaluza hope. Ramba uine kutenda muna Ishe Jesu Kristu. Ivo vega ndovanogona kukuzarurira. Ndava vazhinji vedu patinotambudzika zvakanyanya, tinoona tasi kuti Mwari watirasa, but ivo vasina kutirasa. Haleluya. Tobva tatanga kuluza hope. Usaluza hope nokuda kwokuti hanzi watambudzika. Haleluya.